makadi muri Zimbabwe, makadi muri South Africa, makadi muri Africa, makadi muri Europe, kwese kwa muri kumativi mana. Panapa mpoitwa pa Ftmu radio station. Mavira radio station guys, muziva wari kutokupai ma updates ezvinhu zvese zvinoitika around the world. Hatikusiyei nenzara. Tukupakura nyaya dzese dzinenge dzichitika munyika Zimbabwe, nyika dzese that you can think of. Tichikupai gossip, tichikupai guwa rezvese rinenge chidini rechitika. Saka guys, panapa ndauya nekamukanyaya kangu kadiki hakana zvako kureba, hakana zvako kuti twasanuke, but kadiki kakori sort of tuma updates twatokukupai guys. Moses kuti we promised you guys kuti tichikupai my daily news every day from Sunday to Sunday. Tichikupai my daily news from 9 o'clock to 10 o'clock. Saka pane something zvirikuitika guys, zvatirikozama kubatanidza, zvatirikozama kuti timbogadzirisa se Ftmu radio station, but hazvina kuti kure hazvo, but tingati zvingakotoreka ka time kuti tikwanise kukupai ma updates anenge achiitika guys. Pane issues mashoma tirikozama kuti kufixa, but pasinei hatikusiyei makadaro, hatikusiyei muchiboyekana guys. As we promise kuti ma life lessons, tine ma confessions, tine ma family secrets, tine ma something like that. Ndiyo ma program izvezvi atiri kudai kunofamba atiri kudai kunofamba nawo, hatisi kumasiya, but atadai kunosiya kana kunokata out for now. Inyaya yenhau dzinenge dzichiitika, ma daily updates ndo zvatidambokata off pane izvezvi. Hatisi kuzoti titopedza rini kuma issue atiri kugadzira, because so far takakupromisa kuti tichikupai, saka tichida nguva yekuzorora, tichida nguva yekuita something ndezvekuti zoni kune kwatiri, saka timbori busy nezvatichiita. Saka pamanyaya tinenge dzichibuda hatinokwanise kunoverify nyaya, because first of thing we start by verifying. Hatikope vanhu nyaya dzisiridzo, so we start by verifying nyaya kuti ndidzo here nyaya dziripo or rumors handimoni, then toya tokupai. But pastate yandiri so ndiri very very busy nezvimwe zvinhu zvatodai kunogadzirisa, saka handinokwanisa kuti takanzwa nyaya ndokuposta. Hatisi izvozvo, hatina kupromisa naizvozvo guys. Takakupromisa kukupa accuracy news. Zvamuziva kuti makanzwa zvinhu chibva pa Ftmu radio station, muziva kuti aiwa this is reality, zviripo, hakusi kunyepa. But until zvangu ndawana munhu wandotrusta, wandingashande naye, munhu wandoshanda naye rotichi oita basa irori. But for now guys, handina munhu anokwanisa kunoverifya nyaya, handina. Saka ndozozviita kana ndave free. But tisingakupedzere nguva guys, pa Ftmu radio station toziva kuti tinoita ma life lessons, ma confessions, family secrets. Another thing, tiri pa confession ipapo, pama confessions nema family secrets tinenge chida kuzama kuti muwanewo rubatsiro kana ma ideas from somewhere kuvamwe vanhu handika. Saka we hide your identity kana your privacy kwatiri, it's our first priority. Tinohide your identity, then everything mune murimo ma group, mune murimo chichi kwakatokati ma ideas nerubatsiro rwamungaitwe kana ndingati chiko ma ideas in fact nezvamune mapublisher kuti pane zvakadai kufamily yangu zvakadai zvatozvida sei rubatsiro rweruya, the help tachiuya muchawana kuvanhu munenge murimo mumagroups edu muchimaona isusuwo tichikusenderaiwo kuti alright zvakati pane vamwe vanokwanisa kuuya kuinbox kwangu right vondiudza kuti king zvakamira zvakadai so pamunhu uyaposta chakachaka ndinoti kudai adai animona, then tokupai kuinbox kwenyu, because sometimes pane sort of challenges iwe yarisangana nayo, mumwe arisangana nayo, that challenges mumwe akambosangana nayo then overcome, mumwe akambosangana nayo then akatadza overcome, then later on akazofind out naifana kuenda dai so. So don't be shy, you just hide your identity. We will hide your identity guys. Muwana rubatsiro, mubatsirikana, toita usangu langu, botokadzana usangu langu ka. Handimona. Saka izvozvo chete
ndo zvinhu zvateichiita, ndo zvinhu zvatekeichidi tichimbofara panguva zviri panguva ipapo pachinguva chakapera. Saka guys, tisingade kupedzera nguva, Monday nemaThursday 6 to 7 tine life lessons, motivations. Then tozoti Tuesday and Saturday tine family secrets, tine confessions zvanachimbotaura nezvazvo. Then Wednesday and Friday handika tinoita nezve interviews, we market everything. 6 ndongwa dzedu to 7 manheru ndochi ndongwa dzedu. Then tozoti Sundays tokupai majokes, tichikukandira majokes, but we will see. But during the week kumaskati tichikupai motivations daily. We will motivate you guys andika. But kana une something that you want us to post it for you, it's like about business, about an artist or actor or whatever you are, unogondibata, then we'll do it for you anytime, anywhere. Tokuposta kwese, we'll put everything. Then my details go now. I won't go into details. My details will go kana wazouya in box takunyaso explain zvedu tozifambisa zvakadai. Saka inzwaika tine Ftmu ndopate chiposta Facebook, tobva tati Ftmu radio station andika, tobva tati moyo une ndoro again, tobva tati moyo une ndoro TV, tobva tati Flavors King, tobva tati Flavors Touch Entertainment, tobva tati T-Boy Killer, tobva tati TWT handika. Ndokunhu kwateichiposta ma life lessons edu ku Facebook. Then makaenda ku YouTube pana T-Boy Killer baba, munobva makoisa 2001 official handika. Then makutowana usango langu, moenda ku playlist neyanzi ma life lesson, tichigadzira ma playlist zvese zvino zviri in order, tichigadzira ma playlist munyasoona zvakanaka. Then ku Facebook again kuna vibes mula, ndo kwamune muchiwana futi ku YouTube same ndizvozvo. Then kuma TikTok, kuma Instagram, kuma Twitter, kuma whatever, it's the same, mazita achinji ndwayo handika. We don't change names kuti zvisaite confusion kwamuri guys, kuti mukwanisa kuti ukuenda kwakati urutibata handika. It's about pa WhatsApp apa number yedu pane some issues ari kudai kunoitika, ndikuri munhu asingafari kuchinya manamba, ndiko munhu angofara kufocusa ne one number kuitira mimi kuti mukwanisa kuti bata zvakanaka. But pa WhatsApp so far tinawo ndi ma channels achakupai, amne muchinoenda nema groups, amne muchidi nechinobatsirwa, muchinobatsirwa nema admin anenge ari koko, kana uchida kuita kusenda confession yako tine ma admin atinge. But for now tine over 500 if I'm not mistaken. Let me recheck here. Kana takutaura about life lesson tine over thousands of life lesson yatinayo. If we're talking about my confessions, sikuzoti mangani, but we have lot more than 300, more than that. Tina ma confessions akawanda as well. Tina ma confessions akawanda as well. Saka tichikobatsirana ipapo, tichikoenda nguva dzakapera guys, anditi. Saka tokutendai nekudai kunovhizita panapa muchionawo zvirongwa zvateichitawo guys handika. Tikobatsirana zvedu zvine mberi, zvenyu zviende mberi, kuda muchidzidzawo something from kwatiri, tichidzidzawo something from you guys. I think is the best. We learn from each other. We learn from
from each other. Thank you guys for your time. Don't forget to subscribe to our YouTube channel, and don't forget to follow us everywhere. Don't forget kuti tinobatsirana guys. Tine another ma poems ati chikupai tokupai futi ma jokes, then my confession, then my truth, then my testimony, then advices, then hope, then a lot of things tinezvozvakawanda guys vatishare. So then tinoita madrama futi, but madrama so far tikukanda zvedu kuma YouTube channel yedu. But don't forget, don't worry guys, ticha include as vese ma description kuti it will be easy for you kuti hula vakatokuwerekoko nguva dzakapera guys. Nguva dzakapera tisingakanganwe guys ka tine album ratichazokupa bhima. Vamwe vazhinji don't know the meaning kana webhima. Not about Bhima driver, I'm talking about the album Bhima. We will explain that later kana razobuda. Then tine mwanasikana EP, tine Mona Lisa EP, tine Rudo So EP. Saka ma EP acho ni ma album aripo ari dede. Ne muchamanzwa muchamanzwa, but pane ma issues then I will busy now. Then if we are done, we'll be done for good, and we'll give you everything in time. So guys, iri ndo twawo T-Boy Killer toitawo zvichi zvoku ndandamuka totatamuka.